Barani bhuku rangu rakutopera iri. Magara. Aone iri bhuku rakupera magara. Right, tamu dare, tamu koti, toita tsiga koti. Tamu tanga. Magosha Raymond. Then, Raymond. Raymond anako kushikana akadzokera beka. Okay, Magosha yes Andini. Andina Robert. Muri Sabu Zakari. Magosha Sularashe. Ndini. Magosha Richard Ndini. Changa mimi nyaya pamberi penyu yadaidziwa. Wamwesa kuna Andina Richard Sabu. Esther kuti nyaya ndeyekuti uya kudare nenyaya yakaitika mubhuku renyu paguva raElisha Magosha gore rapera. Saka kuti Esther zvimwe chetezvo kuna Simba Rashe nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure zvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Achitara futi zvimwe chetezvo kuna Richard nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvatakaona paguva raElisha Magosha gore rakapera. Right, Esther, tauriro kuti dare rijekerwe kuti nyaya yacho yakamira sei nekuti panenge paine masamari chete vanhu vasinganzwisisi. Chekutanga ndoda kuti okuita izvi chaitwa muwashington. Chekutanga ndoda kutaura kuti takafonerwa indogara kuAmerica nevana vangu. Takafonerwa kuti panga pasisapozika pachiitwa Tombstone paguva ratete. Saka tete wakawikwa padhuze neguva remurume wangu. Saka vanhu vakauya kuzoda kuchera kuti vanotanga kuisa gadzira Tombstone vakaita mistake. Handiti kuti mistake here kuti zvakafamba sei. Vakanochera paguva remurume wangu. Pakuchera ipapo ndo pakabudiswa mapanga 2 nejira dzvuku. Vanhu vangu vachisapozi kunga vachiita continuation kufambira kwangu vakaita vakabva varegedza. Vakabva vadzokera beki kwakuru vangu varipo. Ndo pakasanganiswa vanhu vese vangu vari mumusha. Vakatanga kuungana vakataura kuti zvinhu zvaitika izvosati vamboitika mukati muupenyu hwedu. It's the first thing. Ngazviende paSabu. Sabu sekuzwa pachiri kuitwa. Vakaenda paSabu. Sabu kakataurwa nyaya ikanzi ichazongotongwa tichiendesa mumatare. Zvinoitwa by stages from Sabu to Ishe and then kuna Mambo. Uzwa patiri kuitwa. But before zvisati zvaitika zvese izvozvo pakazonzi vanhu vese kwaMagosha ngavaungane tione kuti chii chakaitika paguva iyi. Takatumidzirwa audio, asi isusu takatumidzirwa audio nevanhu vemunharaunda netemhuri yekwaMagosha. Takatumidzirwa audio kuungana kwawakaita nedecision yese yakaita nekupomodzera kwaitwa munhu 1 kuti munhu uyu ndiye anga achienda kumakuwa, munhu akaonekwa nemazai achienda kumakuwa, munhu 3 times.
zviri paaudio yandinayo izvozvo. Saka inini zvakazongoitika ndezvekuda izvi ndakareceiva call murume wangu anga supposed kuitwa gun salute these heroes yakapfura. Saka vakatitaurira tisina time isati yakwana. Ndakabva ndanzi uya kuno, it's your husband's turn kuti aitwe mucomrade yanguva yake because haana kupiwa hero status. Saka tinoita once a year. Unokwanisa kuuya here? Ndikati ndokwanisa kuuya. Uya unoenda ndikatoya nemwana. Mari yematiketi hatisina. Ini mwana wangu anosenzera kuaviation. Saka anokwira ndege mahara. Is his privilege. Takauya tese muno, ndege yanga sabodzoka nayo, it was only 3 days. Takasvika panapa. Tisati tasvika panapa, takaenda kuMinistry of War Veterans. Tikatsanangura nyaya yedu. Tikati toda kuenda kupi? Kunoisa maflowers kanzi ayo, we only do it once. Semunhu akamisa flight. Takasvika heroes day yatopfuura kudhara. Asi vakati endai henyu munoisa chii? Maflowers. And mabva maisa maflowers, takatsanangura kuti inoisa sei maflowers because kune nyaya imwe iriko isina kusvika kukanzi dai kwaMambo Street naMinister of War Veterans. Tasvika kuMinister of War Veterans, zvikanzi anga aripo kudhara Mr. Mutsvangwa. Mr. Mutsvangwa atavataurira because asikazivi kuti ministries akadini akachinjwa. Vataura Mr. Mutsvangwa zvikanzi endai straight kuna Mambo. Ndinotaura hanzvadzi yangu kuti tanzi endai straight kwaMambo. Masvika kwaMambo munotaura nyaya yenyu kuti ndo zvakaitika izvozvo. Musasaenda kana kupi kana kwaSabu, musasaenda futi. Ndafonera hanzvadzi yangu kuti nyaya yamuka futi kanzi aiwa, let's go stage by stage because maybe vangazoita se tingajamba stage. Hongu takauya pano takaenda kwaIshe. Ishe akati ndambopuwa nyaya iyi. Yakaitika rini? Tikati it was almost like it's now 1.5 years if not mistaken. So Ishe akati andichatomboikwanisi nyaya iyi, endai kwaMambo. Takatangokudzwa kuti endai kwaMambo straight. If Mambo asina kutonga kana washaya time, ndosaka kune mastages tinoendesa kupi kuHigh Court because munhu ngemunhu wechi munhu wedu munhu akarwira takarwira nyika. Ini ndakarwira nyika futi. I mean ex-combatant. Saka ingoendai straight munoisa chi maflowers. Ndosaka takatanga kusvika pana atatanga kusvika paIshe Rukweza. Ishe Rukweza akati aiwa endai neprocedure endai kwaMambo kuti hongu tasvika pana. Saka kuya utaita panapa taitofunga kuti patangoita se tasolverwa nyaya. Takasvika panapa masamonzi zveshuwa akaenda zvikanzi vamudiki Simba vari kupika vari kuZambia. Vanga vasiripo pamba ndokutaura kuti takaita. Saka ini ndakapostpona madays angu. Mwana anofamba mahara. Saka ndege yake ingaida kutosimuka because he is a aviation mechanic. Anga supposed kuti isimuke anofanira kutoipasisa. So he has to go back. Endanga sina mari yendege. Ini ndokusara kwendakaita. Ndokutozofona kwendakaita ndikati ayo chimbondipaiwo madays ndiri kuno. Because takangojumwa kuti Heroes Day murume wenyu injury ya time yenye kuita yatese achitirwa gun salute. Semunhu akafa nguva yeCovid, we didn't do that. So this time, this is the right time. But we only do it on a yearly basis. Inyaya yekutanga iyi. Amene kuti ndimwe kuti nyaya yechitu ndinotaura futi here kwati muzotaura. Chibva mangotaura dzese nyaya yechitu pakafa murume wangu mbatya hadzina kukwanisa kuuya because kwaingobvumidzwa and I'm the one who made the decision kuti murume adini auye kuno. I am the one who made the final decision. Vakanzi ndochuza kuti ndoenda. I had to go through the president's office. President, please, this is a war vet. War vet vese vakamirira. Hapana munhu aibvumidzwa kuenda akafa neCovid. Nobody. But I fought for him to come here. Then ubva wauya kuno. Ubva vanozowingirwa kuno. Ndeyekutanga iyo. Saka mbatya dzakabva dzagoyiwa. Vari kuAmerica vakauya vakagowa mbatya. Ndokwekutanga. Kechitu vakatora nadzo vakaenda nadzo because hatigari panzvimbo imwe chete. Nzvimbo yavanogara is a day travel kuenda ikoko. Saka vakazotumidza dzimwe kupi kuUK. Kechitu kugoyiwa mbatya. Kechi3 ndopedza dzakazouya kuno. Dzisati dzauya kuno dzakazogara kumba avo babangura. Dzakagara almost like 2, if not 2.5 years, if not mistaken. Dzisati dzagoyiwa.
saka mbatya idzi dzakadzogwewa ipapo mamune mbatya dzedu dzitakatumidzirawo kuno ndinakadzishipa iye saka hanzvadzi yangu ndakatuma kuti sezvo vati vakuda kugowa mbatya ndakati wapagowa here wai mbatya dzacho idzodzo mbatya dzakabva kuharare dzikauya nehanzvadzi yangu nabamnika vakadziisa mumba vadziisa mumba amene kuti ndiri kunzwa kuti wakaribhiswa kuti dzauya sei pamba panapa mbatya idzodzi ndokunzwa kwendakaiteko but pane mbatya mabags iwayo papane mabags edu futi isusu havana kumbovhura vakadzoka nerimwe mbatya ivona bambika nehanzvadzi yangu vakadzoka nedzimwe mbatya dzababare dzemurume wangu bag futi kupi kuharare saka isi takuselekta mbatya petakananga kuuya pekutanga nakuti mbatya dzakadzoka sei ndokupira kuti nyaya yacho ikoko hatina kunzwa vakuti hanzi mbatya dzigoyuka tunikati what are you talking about this is the 4th time kugowa mbatya idzodzi chiwanhu chedu hachiitire kuti gowe mbatya katingati no ndikati makataura kuti handisina mbodzigowa kana kuamerica itati even kuuk dzisina kuenda vana vakatogoerwa kudhara so I don't know kuti varoregerere kuda kugowa mbatya idzodzo asi tatambopuwa kana anything mbatya idzi kungogara dzega imba yakatengwa kudhara tikungomira kuti chi mbatya dzigoyiwe. We cannot take back those clothes back because it costed me like 3,600 to bring back those clothes here. One way by weight. All my costs, they fell on me. Nobody helped me. So nyaya yetu yekugoyiwa mbatya nezuro sekutaura kwakaita Ministry of Wovets vakanenda muisa maflowers itobva tasvika mambo ndoti mambo anonzani ishe sirupezi akangati munoita semunokutora sabhuku chete moenda kupi kumakuwa moisa chi maflowers yenyu but to my surprise kwakaita hondo hatifaniri kuenda ikoko and I'm like kodai takauya nemasoja nemanhingiriki ivo vakati munhu wenu maida kuti kuenda kumakuwa kunorambidzwa akurambidzwa kuenda munhu kana anyway you can just go there and put flowers hanzi hatifaniri kuenda ikoko. And I just want to make it clear kuti tinobvumidzwa kuenda kunoona pakarara murume wangu nevana vangu hazvirevi kuti hanzi kana paita misunderstandings hatichakwanisi kuenda kana pakarara murume wenyu. I want to clear this as well. Ende maaudios ekupiswa kwechii nezvimwe zvese I have them. Nekuti nekupomedzwa kwaitwa munhu sempese maaudios acho andigari kuno but vanhu wemunharaunda ndiwo achitumidzira maaudios acho. I have all the audios nepicture yacho yese zvese nekutwa wakati wagadare ipapo vanga vasikati kutipa kuti tizive but takazongozvinzwa chete. Pane panisinauzvisa matinini pane munhu aenda kunoisa mazai yes makuwa yes zvitarwa neaudio zvirikwa paaudio ipapo mati paaudio patarwa the same person wachidzokera same person. Exactly. Who's that person? Ndibaba Mndekisimba. tombotanga yekutanga yamataura tozouya yechipiri yembatya yekutanga ndekuwanikwa paine banga mapanga machira paguwani then yechipiri yekugowa mbasha. Yes. Right, izvo wadare hatisati taenda tombovapa chanzi kuti warespondi zviri kutaurwa zviri zviri kunzi hanzi sipa patori nemaaudio ekuti vanhu vaikuona uchienda kumakuwa matiri utatu kaundi kakawanda paaudio iri kunzi 3 times iye achitopindurawo akati ndakaenda 3 times asi handisini ndakazviita. Sabhuku akati waienda sei kumakuwa usina authority unongoenda sei kumakuwa kuende kumanina usina kukumbira authority akati ndaingoenda kanzi waenda unoita sei kazi kunoona pakasiwa baba wangu mukoma wangu. Simba kana kuti miwe mhuri sabhuku
Zvakafamba sei pamakaita dare? Pamusoro changamire. Nyaya ndida kutsanangura kubva kumatangiro nyaya. Ndakanzwa kunzi izvo pamakuwa pane banga riripo. Guwa ratakatanga kuona banga ngira baba Fidiwa, baba wamukoma Elisha. Tawana zvinhu izvi ndakadaidza vana magosha iwo Israeli magosha zvinoziziva here wakati zvino tiri kuonesana asi hatisi kuziva kuti ndiani akaisa zvinhu izvi. Ndikati munoziziva here kuti zvinhu izvi hazvibvumirwi kuisa mumakuwa. Saka zvandiri kuda ndezvekuti zvinhu izvi tauriranai kuti moita sei tisataenda kwarikuisa. Ndokandipindura vachiti zvinhu izvi tichaona kuti toita sei takatozvibvisa. Matauro wakaita zveshuwa zvinhu izvi wakabisa wakaita zvawakaita wachatsanangura wega. Zvadare izvo handizivi ungandibvumire kutaura tichienda pamberi. Zvadare izvo pakapera mazuva mashomanana ndakaona ndagashira shoko rekunzi paguva raElisha padatwa Tombstone. Ndikati padatwa Tombstone handina kuramba kuti ndiuye ndiise nawo Tombstone, asi ndakati zvatiri kuisa Tombstone ndiani anenge aripo komagosha ari kutsinira nyaya yekuti paiswe Tombstone. Akanga auya ipapo ndiani? Ndakaona pakauya mai magosha napamuninawo uyu wechanzi. Ndikaona paina Hilton ndiye mukomana mukuru ifemili imwe chete nemuzukuru uyu Laxon. Wakauya semhuri, asi kuuya kwawakaita wanha wangu wasikumirira pamhuri yavo yose newamwe wanatete. Saka inini sabhuku ndakati ini handina divi randinorerekera, ini between muri pakati ndichiona kuti zvirikuitwa makuwa ndizvo chaizvo because ndakandine zvakanga zvambobva kuitika zvemapanga zviya izvi. Saka Tombstone rakaiswa wakapedza kuita kuti zvese zvakachirwa kumakuwa, hakuna dzimba dzawakapinda muraini muswa, wapedza zvinhu zvawakamwira zvausiku wenda wadini ndobva waenda. Saka zvadare izvozvo nezuro ndopendakati ndauda tobuda kuya kuno kwaSape ndirakuvarira kuno ndizonowatenda 14. Ndopendaka vanhu avo vachibva vandifonera kuti tiri kuuya wandina zvoda kuisa maruva. Ndikati kuda kuisa maruva mauya nani? Ndakaona wari 4 ivo nevakadzi 2 varume 2. Ndikati mauya nani kuti tiise maruva aya because nyaya dzenyu dziri kunetsa idzi. Zvikanzi wakanditi hanzvadzi yangu. Ndobva ndati ko vamwe wari kupi makamboya nawo pekutanga chiisa maTombstone vana paunino wari kupi. Ipapo hana kunyatsondipindura zvakandifadza, asi shoko rakazondityora sematauro wakati aiwa isusu takabva nekwamambo, tabva nekwamambo takabvumirwa handichazivi kuti maiti mambo ishere wati handichazivi makangoti kwamambo. Ndikati wakatibvumira kuti tiise chini maruva aya. Ndikati zvakanaka hendi, asi inini handizviti ndoga, ndichadaidzawo matigeri nawo munharaunda. Ndobva ndatora Elder Mukoi, ndobva ndatora Gagade Leonard muzukuru wana magosha. Ndikati uyai kuno awana wauya wati wada kuisa maruva. Saka tida kuti tionesana kuti panoiswa maruva imi neni sabhuku kuti maruva here chete wachangoisa kuti hapana zvimwe zvinhu zvinozosara zvotimukira mangwana ndikwaiswa zvimwe zvinhu zveshuwa. Maruva wakageza guwara wakapedza wakaisa maruva awo wakashandisa nefloor polish yawo, tibva tabva tose ipapo ndobva wadzokera. Ndangoti muchidimbu changamire ndo mazira ndoita nyaya yetinai wati hanzi pakava nekurwisanisana nezuro. Makaona kurwisana
mashoko ndivanga asina kumira because pakazoita wakapangaondifuko saka ini ndakazoona dzinomhindura ndichanodzipindura ndakavhara foni yavo ndikati inini zvondakuita inini ndozvodakutoita kuti ndiri pakati peimi nekutaura mashoko aya nevanhu ava in between mese handigoni kuti ndiwarambidzi ndikaisa maropa saka ndabva ndakakata foni yangu asi ndaitofonerwawo nanatete wavo wainditi maurirei mabvumirei kuenda nevanhu kuisa maropa ipapo zvinoreva kuti wanga waine kusaurirana kubva nekare. Richard, zviri kufamba sei? Chakanaka. I'm sorry. Regai nditange neyekutanga. Yekutanga ndifunga narration yapiwa yekuti paida kuiswa tombstone yatete mistakenly vanhu vakatanga kuchera pamukoma ndopakaonekwa kuwa ndobhawamira pakaonekwa sori banga ranga rakabayirwa tongoti paguwa ipapo riri mukati kandi riri nechekunze slightly in rakangofukidza shoma saka zvadaro nejira ranga rakasungirwa jira dzvuku banga racho then kune makuwa mai nababa panofamba nevanhavo panga paine another kabanga kakadaro futi anga kasungirwa jira dzvuku kari pamusoro peguwa here kangasaidi kangari kangoita zvokunge kakandwa panofamba vanhu but kari nechekumusoro. So sabhuku takawaudza kuti ndo zviripo izvi sabhuku saka zvodi tikati isusu hationi chinoti chatingati chingatinetsa because wakafa kwatiri isusu kutenda kwedu wakafa hapana chavanodini chavanoziva. Vatatora mapanga aya ari mairi ndopatanopisa kuvakirwa kwanochida kuitwa bva kwapfuurira mberi zvaenda zvakadaro. Ndikangoti ndo chikamu chekutanga. Chechipiri ndechekuti semhuri we sat down we wanted to yekugowa makuenda yekugowa here ndinokuimba tichiri paiyo yemakuwa ngatimbomire yekugowa yechipiri iri kutaura kunzi maaudio ndeyekuti isusu sevakomana takagara pasi tichida kuonesana tichida kuita kwizwana another kuti zvingagoneka here kuti pakati pedu paine umwe angadaro angandoisa mapanga kumakuwa and definitely we could not find anyone but panotaurwa nyaya pane vamwe vanogona kunenedzera. So zita rasimba sekutaurwa kwayo kuti rakadini rakabuda but ndichizomubvunza I think yachazotaurawo portion yake but zvadaro we were talking as a family pamba pasina issue yekuti tingati tiri kuda kutsvagurudza zvakawanda because sekutenda kwatakaita anongoziva kuti izvi hapana zvazvinotibatsira because even tikaziva even munhu wacho hapana zvazvinodzoka hapana anodzoka mufi. So that's what we understood and we dwelt on that one. Saka tapedza then taisana kuzotaurirana maybe semhuri maybe kuda ndopa patingati kuda hatina kuzotaura nawo maybe but uye anoti akataura nawo akawaudza simba anoti maiguru akawaudza kuti taenda kumusha tadiscassa but amongst the things akanga achivatumira maaudio ana mai vauyu vachitamba this and that but akati I'm not interested in that and interested in nyaya yamapanga ufushi pamapanga. That's what we did and takazviita with a clean conscience tisina kana chimwe chinhu chatingafungidzira kuti chingavepo nekuti takanga tataura nasabhuku and we know kuti nyaya dzekutanga dzatangira una sabhuku kana adzitadzawo
dzizopfuura dzichienda mberi. Saka muchidimbu, that's what happened. Right. Simba. Simudza izvi Simba. Ndinonzwa kudzimbiwa ndichinzwa nyaya dzakadai. Chekutanga ndinoti nenyaya dzataura dzekutanga dzekuti ndazonzi ndini ndakaisa mapanga, ndinonge ndinodziramba nokuti ini kuenda kumakuwa ndaienda ndaitotumwa namaigura. Totanga nyaya iyi pamba nenyaya yestendi yamukoma. Think takamboya nayo futi panapa. Stendi yamukoma iri mudhuze nekumakuwa. Saka zvese zvataita taikomunicata namaigura. Ano tazodai so tazorwiswa, tazoenda kwamambo, tatanga taenda kwasabhuku mukatisango ishe vakazoti kwamambo tichiva explainera zvese zvaiitika. So tichitaura ipapo, ini nangu maybe kukura kwedu muchikristu handina kuziva kuti kana kumakuwa wakaenda uri wega kana kuti inenge iri mhosva. Ndakatozojekeserwa nasabhuku tagara pasi semhuri. So ndichitobva tichiita zvatenchiita kustendi yamukoma, maiguru ndaitotaura navo dzimwe nguva totiti mozopfuura muchiona paguwa ramukoma pakamira sei, because tida kuita sei, tida kuisa tombstone. Ndo maendero andaenda uyezve tichitotaura nevakoma vakunzi pambaita ripoti yekuti pane mombe dzakapinda mumakuwa dzakadhuma head, chazoti ndeyababa kuti ndeyamai, saka yanga yakutsekenyika. Zvinzi chiendai mozotipa kuti pada kuitwa chii, pada kuiswa simende here kana kupada zvasei. Zvese izvozvo ndozvandaita svikata tazonzi pazoonekwa mapanga aonekwa semhuri. Sabhuku zvambotaurwa nemukoma, sabhuku wakatidaidza, wakatitora, wakati honai zvaitika izvi toita sei. Isusu sana magosha kana kuti chitendero chedu kana kuti makuriro edu hatina kuzvona zvakatiipira kana kuti sei kuzvipisa. Zvazvapiswa munhu wese aripo achiona. Zvazodaro zvapera kudaro ndopatakazoita imwe meeting semhuri iri vakomana, then pampana nevazukuru vangu varipo. Saka tiri kubvunzana kudaro mhosva indaipiwa kana kunzi linki yacho yekunzonzi nezvemapanga inyaya yekuti ndaenda kumakuwa, ende ndaito dzimwe nguva ndine muzukuru wangu anonzi Remasi Magosha, ndo wataipa taishanda tese tichigadzira fenzi yepastendi yamukoma. Dzimwe nguva itomutora kuti Remasi ndakupfuura ndichiona kuti the other day racho ndakazopfuura ndida kuti ndoda kuziva kuti kana takuzodaidza mateo builder panokudiwa simende yakaita sei. Ndo pandakapfuura nepapo kumakuwa ari masikati machena. Even padai ndichikomentera namaiguru ndichivaudza kuti isusu tapedza, wakatozomuti tinoda kuzoisa tombstone, mozopfuura muchiona kuti paguwa pamukoma pakamira sei. Ndo maendero andakaenda kumakuwa ipapo, ende anga ari masikati machena. Alright. Pane chiri kunetsa here Mama Gosha?
chekuti munofunga kuti mapanga aya zvaakaiswa tiri kushupika zvakati pane chiri kuchinetswa here chiri mamagosha tichiona maringe nezvembatya inyaya irega tichaipinda kuti tibatsirane magoyerwo embatya. Andina kuti from that time iye mwana yeka haakwanisi kuita malong distance ekufamba mwana enda kwaya naye anotoiswa muspecial crew yake semunhu ari mechanic. From that time akangotanga kurwara ngozi sabhuku akataura kuti handisazokuti sabhuku yachikuti mukateerera audio yacho izvi munhu ari kutsipikwa munhu ari kumuka. So from that day iyena akatisaka chindirani kana asiri sabhuku aitaura kuti iswa kwemapanga nyaya dzetinoona zuva nenguva munhu ari kumuka ari kutsipikwa saka zvinoda kugadziriswa. And from that day mwana anongorwara. From that day mwana ari kungorwara hatichaziva kuti zviri kubva nekupi. Dai mwana wacho anga aripo kataiti taiona kuti abatsirikana. Manje kana asipo zvinonetsa kuti tione matare edu kuti aone kuti ari kurwara here anodi nekuti I'm sorry, Janami. Ndodaira kuti dai paine zviri kutishupa semusha tingadai takaungana takataura iwo maigurawo ungadai vakataura nesu kwete kuuya kuno kwamambo vaifanira kutaura nesu semusha towirirana. But kana ishu yekuti pane zvinotinetsa musha takuenda kwachangamire, I think that's not fair at all. Asi but watsangamira wasvike kune watsangamira mafambire awakaita. Asi imwe mumhuri menyu munowirirana here magosha wenyu. 1 2 sure maenda kumakuwa maona kuine banga rakasungirwa jira dzvuku rakabayirwa paguwa kwakuti simire chega chinapasa ngati pise just like that and forget about it. Kamambo nhau iri papa inonetsa inorwadza kutoti pane zviripo zvakakura kutoti hakuna munhu anoenda nebanga namazai kumakuwa pasina zviripo. Pane zvavari kugadzira kana kutoti pane zviripo kana urombwa ndopa zvinobva ipapa. Saka nyaya idzodzo idzi hadziiti kupisa yenyu mungapisa asi mhepo yacho yaenda nebanga iroro iri rabanga bedzi asi pane zvaitwa kumakuwa hakuziri kuenda ndiri kugara ndichienda kupaki mapaki unoenda unotandara papaki hakuendwi. Saka maona kuti patsika dzedu kumakuwa hunge waenda turusa ona kuti ndoda kuendawo kumakuwa pane zvandoda kundodini zvine nguva kuti uri kuenda kwete mazuva ese kuenda nemazai aindopiwani kumakuwa ndo pane nyaya iwawo. Wakamboenda nemazai here? Handina kumboenda nemazai chemwana. Ini ndandoda kubvunza kuti iwawa vakazosvika padecision yekuti isusu ngatipise iyo nini mapanga wanga vari pamwe chete here nayo namai guru wawa Nambotaura. Ndandiri kubvunza. Okay. Kubva kufa kwakaita mukoma mai guru wangu asati wauya wakatozouya takuita tombstone. Saka pakupisa uko makaita mapanga aya awa munombowa nini vanogara kuAmerica ava vari muno. Nachindomba ndichitaura kuti ndingada kuti look back kuti tisazowirirana pazviri izvozvo. And right now I didn't want to go back
ndaida kungotaura zvazviri ini chingosvika mumba mamagosha inini takatanga kuendesa uyu kugermany akaita ticha akabva agara akadaro ndikatora tete Flora ndikanawo kwamuri. I was assigned to United Nations. Inini I was the one who was assigned to United Nations. Ndakamirira hurumende yemuno. I'm an ex-combatant. And at the same time ndakabva ndatora tete Flora tikatora that time takatekedza mwana kuendesa ku private school tikatora pamudiki Ephraim ndikaunza kuAmerica ndingakuti it was a chain. Tapedza izvozvo wozvizwa nditi ndinika wazvitaurirei kuti ndokupakatadza kusawirirana manje wazvitaurirei kuti vamudiki Simba ndowaita sei wabatwa ndikati I have the videos. Vanhu vomaraini umwe anzi Alice Mukoye vakatitumidzira maaudios ekuti vamudiki Simba wanetsa kana muchida ndiwavhurire izvozvo munyatsonzwa hanzi wanetsa vamudiki Simba kumusha iko regai ndikuvhurire ndinototi dai ndisina kubatsira mhuri iyo yese. I'm sorry to say this. Kusvika pavari izvozvi zvakabva mumaoko mangu. Mumbozviziva here kuti maneighbors vadestroya mafamily nekuti vanenge vachiona kuti mhuri iri kubudirira sekutaura kwamuri kuita uku maendesa uyo muchindoona iyo kwacho kwamuri kundoti wana Alice wacho mochiona kuti wane chii chiri kuitika munzvimbo imomo. But even I believe there's no smoke without fire. Yes, that belief can be there, but the fire may be the opposite. Kuti jealousy can ignite fire. Yekuti mhuri iri kubudirira, iri kugara zvakanaka, muri kugara zvakanaka, muri united zvakanaka, then vanhu ivavo vakukutumirai maaudio tsitsi dzavo ndedzei kubvisa mwana wemvana madziwa. And at the same time I talk to Mama sorry. Vamudiki Richard ndemaaudio zacho nawo. Vamudiki Richard ingadaita kabvuwa mbatya kudhara. Vamudiki Richard waitaurwa naTete Flora mbatya dzinogara mumba imomo. Vanga vasingawirirana. Vachindibhega ndo zvacho iyo ngatimboendei ngatipedzei timbomire imbatya iri yega ngatimbomire imbatya timbopedze iyo tati isusu kuona iyo jaha rondobvisa madziwa pamwana wemvana chainenge iri kuda chii? There is no smoke without fire. Yes, tinobvuma ipapo. Asi kana jaha rondobvisa madziwa pamvana chainenge iri kunanga chii? Mwoyo uripo ndewechii Alice kuti maaudio because maneighbors vanhu vauraya mafamilies kuti mafamilies pamwe Alice aida kuti apfimbwe neyeyu naSimba oramba. Mhuri yenyu ndinoiziva, mhuri yekwamagosha imhuri iri kubudirira yanga yekuti vanhu vakawanda through US ndokuziyai kubva muri mhandara naye. Ini ndakafunda naye richaka inini munozviziva here? Handina kuziva michuya handingataurire zvakawanda mambo hatidi kutaura zvakawanda tinokuziva let me close it. Aiwa izvo ngatiege kuti zvinozonzi mambo atongera favor. Handingazvibudisa ndingazoti mambo because vakatitaura kuti kana mambo asina kukwanisa ngaende kuhigh court inoperera kuti kuhigh court. Ndikati aiwa nekuti relationship yedu nemi munoiziva imima ndasikadi kuitaura mune vanhu vakawanda saka ndanichiti kana vatadza then tochizoiripota kuhigh court. Asi kana mambo achitonga
kutadza kwamambo hakusi kuti anditongere kuti ini ndindau. I want not to mimi to my satisfaction. That's what I was told them. To a satisfaction of all. Kana mambo achitonga hatarisi one side. Exactly. I want to kuirana nemi pa kuirana nemi. Ipa kuirana nemi. Do ma ndi disturb ndiri kuenda. I'm sorry. Unokupana na machances. Answer the question. Tona yo bozi chandiri kuona sekutaura kwamuri kuita kuti zvakupa maproblems kumwana wangu. Basa raaisiita haachakwanisi kuita basa iroro kuburikidza nezvinhu izvi zviri kuitika. Handina kuti matiri kuona maproblems there. It might be the case or not. Yes, yeah. It might be. But munofungidzira imimi toti because there are two things, one way the other, and chimwe chinokunda chimwe. Saka imimi muchiona chinokunda chimwe chii urwerere kana kuti ndo zviri kushereketwa. Chinokunda iye mwana yange isina chinokunda kichida kuona chikonzero chichakaitika ndosaka auya kuzoripoti. Ndo zvatinoda kuona mwana yaimwe imwe nyaya mangu ndibvunza wangu but andasikati kutomboita. Tinoda kunzwa kuti ko zvaita izvi pane zvaakuitika here. That's why we don't know. Kuti tione saka it might be the case or not the case. Kana pasina panonzi hapana, kana paine fungidziro pane fungidziro, kana pasina chi handiti imaisa fungidziro handiti matopindura ipapo matopedza matodigutsa ipapo kuti imaisa fungidziro kuti tinofunga kumapanga aya akaiswa pamurume wangu, mapanga ayo akadi akukonzera kuti pamwe mwana wangu zvaaisoita achishanda hazvisiro zvaanoshanda. So that tiona kuti the next phase tinobatsirana sei. But tiri kutaura nhau iyeyo yemakuhwa kuti makuhwa anopunza musha. Tinozviziva here izvozvo kuti makuhwa anopunza ende maneighbors kazhinji zvingange zviri pakuti neighbor pamwe makamutaska kuti neighbor nditarisire kuti zviro zviri kufamba sei, kana kuti neighbor anokwanisa kunge aine mainterest aanoda ekuti akufidhe neinformation. There are two ways ipapo kuti chinangwa chaneighbor kuti akufidhei neinformation iyoyo yekuti avo vari kutaura nevazukuru zvese nevazukuru vangana sekuru vavo tomboti isusu because ndoda kutarisa munhu anondoita zvamuri kutaura izvo haendi masikati. Ndo number one. Munhu anoenda pamakuwa achindoshereketa haendi masikati. Uyu anoenda masikati haasiri muroyi nekuti aruziva kuti ndiri kuonekwa nemunhu wese ari kundiona chii nekuti masikati. Muroyi anoenda usiku haendi masikati kundoroya nekuti tichindoita izvi like zvamuri kutaura experience yatiinayo isusu panotondoombererwa vanhu vachidzika mayo ende anenge atori nemutungamiri mupostori mutungamiri waanenge aine chii achindoita ushereketwa iwo. Okay, nyaya iyoyo atingati yes or not because baba ndikisimba yotogara ni nganga pamba chepe yotogara ipa. Saka sikuchaziya kuti saka katika kuti yes airoja pamba ipa.
lekuti isu hatidi kuti tiite imi muri kuamerica muri kuamerica Simba yari muZimbabwe. Yes. But we are well vested nezvino zviri kuitika muZimbabwe. Gogo itakatosvika nababare wachibabwe. Ndati muri kuAmerica uyu ari muZimbabwe. But we are well vested on what is taking day to day. Simba itakampa brand new navigator 45,000 akaiparadza. Amniki Simba. Takaisa $80,000 mubank akaiparadza. So atisindoramba tidzokera back mumashure. Atiramba tidiga back. But icho ndochokwadi. Ndizvozvo. Ichokwadi ichocho. Saka ndazoti enough is enough. Right. Pamusoro changamire semaonera ndiri kuita ndanzwa Simba ari kuti paimboenda maimbotaura mese kuti ndionerewo pagowa pababa mukuru kuti pakaita sei. Ndatodzingudza ndinobvumutuma izvo. Muna mutuma izvozvo. Maaudience ndaitaura naye because network inonetsa sei. Vamudiki Simba takagara naTete Flora. Vasati kutuma baba mudiki Richard. Vakati tuma baba mudiki Simba. Pane kusawirana baba mudiki Simba, baba mudiki Richard nana Tete wariko. Zote ndakauya straight ndetuma mudiki kuti zvaita sei. Ndetuma mukuru. Okay. Ndanzwa kuti Simba wachari kuti aiendawo kundotarisa masikati nguva dzakati wandei. Zvichazikanwa ngasi zvinotongonzwa ro papa muaudio. Awa ndikuti ndanzwa kudaro. Saka ndandoti hamusi kuona ere kuti time yamakataurirwa kunzi muruda kunoita maseremoni epagore amamuchisoita. Simba deno kuri kunzi akaenda kumakuwa akanoona paine makano kana kuti mapanga ari kutaurwa aya dai akamaona. But ndikuona sekunge period iyoyo makatanga kutaura kuti muri kuuya imimi kuzoda kuita maseremoni yenye paindependence. Ndo pakapinda muwengi kuti imimi mupesani nana Simba nekuti Simba igona kunge akatotaura kuti nekuenda kwaita aigona kutaura kuti pane mapanga aripo achitotaurira vamwe vari kunoko. It was way before. Ini ndakazopa decision yekuti vehurumende wangu vati toda kuisa inozi chiko kahead. Mune mari here yekuti muisese mutenge Tombstone. Tikati ini ndinayo mari. It costed me $5,600 myself. Takapuwa only $150. $6,500 kutenga Tombstone hiyo. Hurumende yakatipa $150. And takangoishandisa pa transport sheet. So bamudiki Simba kuti yanatete yakatoitika kudhara yanatete. Paka achangamira ini ndikuona kuti tetawo moyo wawo chaiwo hausi kusvika pekuti wari kugutsikana na Simba. Moyo wawo hausi kusvika ipapo kana kuti vaedze kutseketudzika kuti Simba anga achiita sekunge ndiye asina kuita zvinhu izvi. Hawasi kusvika pakugutsikana ipapo. Ndikuona wakabata ipapo. Saka changamire ndiri kufunga kuti nyaya yawo wachi ijeke vanhu waida kuti wangoendeswa kuseri kwechiro Okay. And besides that, ndoda kutsigira iva bamudiki Simba taida kuuya muna May 26 muno tichida kuona kuti tinogara here muno muZimbabwe kana kuti hatisi kugara. Baba mudiki Simba wakafonelwa nababare. Simba stand yangu iripo here. Akati iripo. Akati Simba 1 ndikakusvikira uripo ndinokuuraya. Why? Nenyaya dzinambotaura dzii. Wakaparadza mari kungoibrusha 80,000 years kungoibrusha like that. Wakaparadza motikari yangu 45,000. Apana kupedza 2 weeks baba ari off. Taigara nababa ari mumwe chete. Handisi kuwapumhaka. Handinoda kupindura mubvunzo uyu. Handisi kuwapumha kuti ndo zvakaita. Taigara pamwe chete. KuAmerica kwaifa I think like 3,000 only count COVID.
munhu akangokosora ndingati munhu munomwese it was a contagious disease isitairarana babare every day vanga vasingakoseri vanga vasingaita sei. After that night wakangotaurirwa izvozvo wangopinda muhospital kuvafa. Munhu mwana akangobatwa neCovid, the whole family is initially wiped out. Handisi kuwapuma. And I think he's right. I'm not satisfied about it. Kuti ndizoenda nayo kana kuti kuningiri kukoka ku high court inenge yata imwe nyaya. Like kuti zviperere munhu. I'm not satisfied at all. Because history yacho is ndingada kutanga zveseka tingapedza gore rese tirimo. Muruona zvakubuda kuti pane kupuma kuti even murume wangu Simba akadii akauraya murume wangu. So ndo zvati tirikuda kuti zvibude kuti dzasvaenda bvunza kuti pane here zvamunodii. Watokonya wakasikati kusvika kwese. Aiwa ndodare toenda nemubishana picha tichitaure 2 weeks takatopurana kuya kuzogara muno muZimbabwe. Taseyo kuzogara tenda kuona kuti tinokwanisa kugara because takamboya nevana pekutanga vana havana kukwanisa kugara mutaura tadzokera pe handisi kuwapuma nguo right because zatu chitumbuka needzenzi yamanje pane nyaya yacho semataura vari kuita kuti murume wakangofa mushure mongati wakuradza kusivanguka nosikokuuraya 2 pochizonzi pavadakuiswa dombo pawanikwa banga reara nejira rearia poita information yekuti awa hwasi kubva kumachi kumakuwa saka ndotsigira zvoti vanhu vaizarasa kuti nyaya iperi dare rijekeseri kana kuti wagutsikana munhu wese agutsikana. Alright, ngatichiendei panyaya yetu epiri. ndikutoshandisiko nezvekutaura namaiguru kukura kwangu ndobata ndiri close namaiguru wangu namukoma wangu ende kufa kunoita mukoma wangu kwakatondirwadza. So now ndakunzwa zvavo kutaura kuti patakapedzisira kutaura tese kwakashayika. Zvakaitika here kutaura kuri kwavari kutaura? Makataudzana zvakadaro here? Taitaura zvakanaka. Makataudzana here panyaya yemotikari nenhau yemari yakaparara? Zvese izvi takutaudzana nemukoma zvakanaka vaitoti no on good books. Asi zvakaita here kuti pane makambonge mashushikana mamboita mahash words nenhau yemuweka nekuti hazvingamboitika 80,000 kuti ingoparare munhu oregera kushatirwa? Zvinotonishamisa nezve 80,000 zvacho zvandinoziva ndezvemotikari. Pane mota yawakauya nayo kuno saka mukoma aipota iti unomutsa motikari ichibva yaparara. haina kumboparara zvokunzi yaparara ngati zvinonzi yakaparara ende hakusina motikari then there is 80,000 iri kunzi yakapuwa then you had hash words then thereafter hapana kupera 2 weeks mukoma wako achibvawo. takutaura nokuti munhu wacho haapo but nyaya yekuti ini nemukoma wangu taiwirira ende kukanganisirana mhuri tinokanganisirana patinogadzisana tagadzisana kudaro ndopaitotaura kuti stendi yangu unombopota uchinoionere kumusha ndikunzwa kuti pane munhu anenge aita sei chiti anomukoma ndichaita sei ndinoita zvese zvamune matauro svika yandaitoti mukoma stendi. Okay, right, tapedza ndiyo munhu wese kuti asatisfy kana uri clean unongondobuda clean kana paine zviri kuitika zvinoti zvinoitika kuita kuti munhu wese abve adi agutsikana. Andi pamusori chakamira ndauri nyaya iri pakuwirirana pana magosha mudzimai wavo hapana shoko rakazinge rasvika kana kuti riripo rekuti vakapatsanura
saka pane zvimwe zvinoitika ndaikumbira kuti vana magosha nemudzimai wavo vave vanhu vanodarakita vachitaurirana. Tichidzoka mashure tichitarisa zvese zvematombstone zvanga zvine kakudonzerana but chinhu chemhuri chaifanira kuitwa mhuri yakabatana. Saka ivo kana vaine nyoto kumudzimai wavo vanofanira kumutaurira kana kugara naye pasi kuti ayo tine nyoto yakati, kana pozoitika maevhenzi akafanana nayo ekuti pane poda kuswa maruva uyo achirangarirawo mumwe wake aite akasununguka. But inzwaika that's why tatora time yakareba manzwa kwairiweka kuti pane kufungirana kwakawanda. That's why zvinhu izvozvo ndo zviri kuunza division because kufungirana kwacho kwakawanda. Division yagara iripo mamutora chokwadi. Uyu ndandazi yake ndaitomusaidira ndichitwa matext message ndinawo. Vachimuplanira hatisi kuzobuda imba yangu yokugara idzodzo mbasha idzodzo hatisi kuzobuda imba maiguru ndoita sei kuti taakuenda yechipiri yemba iyo tatiti solution tinoipedza tapedza solution iyo handiti iyo muri kuona kana paine kufungidzira kwakadaro uyauya kunoku hatingogumiri pakuti tinotaura nechii tiri kuona mafacts tichiuya kuona mafacts akamira sei zvakamira sei. That's manzwa ndabvunza kuti pane kufungidzira here kuti nhau yemapanga iyi ingange iri nhau yemapanga iri kukonzera mhirizhonga kana kuti mvunga mupopoto kana kuti zvatingati zvisina kunaka mumhuri. Taona kuti pane kufungidzira kwekufa, pane kufungidzira kwemwana kurwara, pane kufungidzira kwengozi iri kutsipika, nekuti ngozi iri kutsipikwa nekuti pane kufungidzira pekuti pane kushereketwa hwakaitwa vachigara n'anga ushereketwa hwakaitika mumhuri. Saka ngozi yakutushuka uyu mukadzi anenge kuti dai ngozi yauya yabuda kuti irwise akauraya murume wangu. Handiri kupaona even haikoti haidzibati nyaya idzi dzinotobatwa nemadzimambo. Waroda kuenda haikoti haidziiti dzinotoendwa kumadzimambo, ndiye anokwanisa kudziita nekuti uroyi kuhaikoti hakuna uroyi, asi kuno tinoziva kuti uroyi huripo. So kuti waende tipedze dare iri munhu wese achienda achifara panofanira kuti paone vanovheneka zvemweya toona kuti zveshuwa hapana chikonzero ndechakati, vanoburitsa iwo kuti chikonzero ndechakati chakati chakati, kana kuti zveshuwa pane chakaitwa chiri kutsipikwa pamhuri yavo handiti. Saka iyo tapedza tati tichaenda kune kuseri kwechuru then toenda pane kugwambacha tese tinoenda tondoona kuti nekuti pane uroyi huri kufungidzirwa nekuti toita kana iwewo ukaregera kuenda pamwe ndiwe muroyi. Kazhinji vanoramba kuenda izvozvo, vazhinji vacho tinozoona kuti ndo vanenge vari varoyi. Titazofamba newe totozoona uroyi huchibuda. Saka kana pasina chavainacho, even kana bhaibheri rinotaura kuti kana uri muRoma ita zvinodiwa nemaroma kuti zvicheka. Haurambi zvinoitwa nemaroma iwe uri muRoma. Bhaibheri mavhesi arimo anokutendera kuti unoita izvozvo wozodi iwewo chitendero chako hachisi kubviswa, asi zviri kuona. Ende vazhinji vari mumakereke for your information, varoyi vazhinji vari mumakereke imomo handina moyo wangu. Unotoziva kuti pamba panhingi hapadyiwi ndiri kuchepere sabhuku sabhuku wenyu ari pa
unotodziya ini ndakakuramo unotodziya kuti papa panhingi hapadyiwi papa panhingi hapadyiwi ngei pachinzwa rugozi unofa mutami sabu chokwadi kuti simba kamborejeswa mwanga papa ndimisa ndo dzenyi right ngatoendei panumber 2 number 2 hanzi yembatya taurai tinzwe dzokururai yembatya kuti mbatya muruti chii hanzi hadzisi kugoyewa here kana kuti chii mbatya dzakagoyewa ka 3 times kunonge kwakazowereka kakechi 4 times bhegi rakauya nembatya kubva kuharare uya kuno kuhandina mamune mabhegi edu isusu pamwe chete saka vaka offloada mamwe mabhegs embatya dzababari wachibva wasiya bhegi 1 ramabari ndobva dzadzoswa bhegi kumba kwangu inini kuGlenville saka tanda kutengesa imba vatanoti inga bhegi rababari rakadzoka ndobvunza hanzvadzi yangu because hanzvadzi yangu vakapangana vari 2 pakuwirirana pavo without my authority vakapangana vari 2 zvanga zvakangonaka hapana chakaita but mistake yakaitika ngeyekuti bhegi 1 iro rakasara saka takataurira tikaoaita tikatuma hanzvadzi yangu several times havasikuda kugowa mbatya dzacho ndozvetoda kuti tibva tangopedzerwa nazvo izvozvo munhu bhegi toda ngoti rigoyiwe mbatya noti vanozita sei towapa mbatya dzavo here izvozvi vanotoita sei semutemo wachiwanda right unoti chii vana magosha pambatya zviri kunzi takadzoka nebhegi hanzi rakadzoka nedzimwe I think imistake ndozvatiri kuti that's not true okufunga baba vanogona kupupura chii chakaitika isusu panyaya dzembatya pane mbatya dzakabva kuAmerica dzikauya dzikagara kumba maiguru vachitiwo vanoda kuti dzizogoyewa ivo varipo nevana saka dzakagara waiting for it to come but ndaona mbatya dzagara indobva ndareza ndati ko mbatya dzadiko kugoyewa idzi awa vari kunzi vanatete vaitoti mbatya idzodzo idzo dzinozogoyewa because maherei vati vari kuuya saka kana wangu wauya ndopadzinozogoyewa saka inini vandambunyararawo nezvazvo saka ndobva wapa kuti muna I think it was muna August vachiti tiri kuya muna August wegore ripi takati isusu tiri kuya muna September last year but vana vataenda kuya navo vese ndaenda kufanira kuya ne1 chete mukomana uyo anga achirwara musikana uti pakati pakachisununguka mwana ndege yakamurambidza kuti akwire ndege nepamwe vana kuti tiri kuramba tichingopostpone nguva henyu mbatya because inini hapana chandinotora pambatya ipapo vana vakapungwa mbatya dzavo already nanatete vakatogoyiwa mbatya dzavo inini hapana chandinotora pambatya dzababari saka go ahead saka mamambomisa henyu ndokuzopa go ahead handisi mudeka ndakamisa ndakamisa nanatete Flora nevanhu vese kuAmerica vakati toda kuya tese pamwe chete tichizogowa mbatya pamwe chete it's not me but inini ndinanga chingoti tadi kuenda pamwe chete tichikuwirirana tichine respect pamwe chete tadi kuenda pamwe chete yeah awa tinopa pressure chete kuti mbatya dzagarisa pano pano yes he was right I agree with him so ndakazoti pachazosununguka mwana arambidzwa kukwira mundege anozoita zvekuti mwana haakwiri mundege I think after 6 months utanga aenda through medical examination anokwira here mundege iye nezve she can fly manje nemwana yeah saka ndakanoti nguva iri kudini iroramba ichingoenda right saka which that go ahead saka which means kuti hapana problem bhegi iroro dzasara idzo ngatisvike ipapo saka wapa go ahead kwangu kuine mbatya dzanga dziri kuArenberg kune imba yavo indakazoona ndakufonerwa nasekuru vachiti
mbatya dziri kuuya dziri kuRN Park kuti dzindogoyo. Sekuziva kwatinoita tingadai wakati uyai tirongedze mbatya dzehana yenyu tizondogoyo, but sekuru wakango tindakuya nembatya. Saka mbatya dzakauya and we believe kuti mbatya dzose dzakauya. Handiti inga uri kutaura chiwanhu iwe uchitaura kuti haudi chiwanhu but unyatsopinda muchiwanhu chaicho izvo zvatorati unyatsopinda muchiwanhu. Saka dzauya mbatya ndokubva ndafonera mukoma wakuru kumaitwa kuti mbatya dzauya. Saka nemhaka yekuti mbatya dzauya taakutotora dziri pano tobva tadzika nadzo kupi kumusha kuti dzimire zuva ratichazoronga kuti tonodzigowa rini. So ndobva tatora mbatya ndobva tadzika nadzo kumusha. Tasvika kumusha bva tasiya zvese zvazvinhu zvakanga zvanzi ndezvamukoma tikazvisiya. Pamba paine bhegi ravo ramaiguru ravakanga vambotumira prior vachitiwo kana ndakuzouya ndinozoda kuzochinja hembe dzangu idzi. Saka vachiripo tikatotora mbatya idzi taakudzitora tonodzisa kuRN Park. Ndo bhegi riri kutaurwa nezvaro. Saka ndo bhegi ratakadzosa rakadzoka nemotikari richiendeswa kuRN Park. Noti mbatya dzakasimuka dzichinzi ndedzamukoma dziri kuuya kuno kumusha. Okay, ndinganditaure ipapo. Mbatya petakatumira misconception chete pamaitirikire maprocedure nechi mubvumo kuti pari pamakakanganisawo. Handisatinokanganisa pamakakanganisa kakana dzakandowekwa mbatya specifically even mablankets taitumidzira kumba wachichengeta chituya tizofunga mablankets iwa nembatya dzangu but pambatya dzababare dzakauya papaine bhegi rangu 1 ndakati iri hatifaniri kugoya ndoda kutotsvaga ndiki yacho izvozvizvi ndikakupangidza taura henyu. So ndakati hatifaniri kunge dzichienda kunogoyiwa because imbatya dzangu. Saka ndo pakaitika mistake ipapo. Mbatya dzabhegi ramabare ndo rakasara rikabva raita se radzokera bhegi kuRN Park. Akadzokera mabhegi mangani kuRN Park? Kwakadzoka 1 chete ramabare bhegi 1. Renyu racho rakasara? Ndo vatanga waendesa kwekutanga. Okay, mabhegi madrum 2 nebhegi 1. Ndo vanga rine mbatya dzangu ini. Saka bhegi 1 rakaenda kupi? Mabhegi iwa akauya kumba kwabablik Richard. Nehanzvadzi yangu. Kwakudzoka nebhegi iroro 1. Bhegi futi kupi? Saka wakanga usina kuvhura. I think ndo pakaita mistake wakanga wasina kuvhura. Wachifunga kuti mati bhegi 1 rembatya dzangu. Yes. Saka riripi bhegi racho iro? Riko kuRN Park. Rakangogara riri rega hamusina chinhu kana anything mumba imo. Rangosara riri rega. Munhu wacho ari kupinda musi wa1 September. Right. Kana muchirega nhau idzoka muchineitana nharo munounza topa charity munounza kuna mambo kana zvichikunetsa izvo zvevanhu vakanga mbatya munounza toisa kucharity kana muri kunenetsana nebhegi iroro kuti moeka mondotora bhegi mogowana imbatya hadzisi dzangu order. Nyaya inenge inoda kupoterwa waiwirira kwese ukaudza mabvako wazofanana kuwaye. Saka nyaya inonga inenge kazomisa bhegi kuti raberera kadai nekuti takadziri gwezve wacharambwa namagwe inyaya kuti zvakazobva nekuna tezvara zviri zvinhu zvaifanira kuitwa nekwamabhocha pahembe dziyadzi pahembe dziyadzi chokwadi wana pachivanhu chedu wokwamabhocha ndo waifanira kutanga kubatana nhumbi dzipi idzodzo kwete kuti tezvara asiwoka anorongedza mbatya dzemurume mukadzi kwete kwamagocha magocha anotopihwa hembe dzamukoma dzemurume pamwe dama inini
pamusoro chena inini kuti ndizoonda kugrangu zvataurwa kuti ndizoenda nehembe ndakanga ndapiwa authority nasisi kuti ini handisi kukwanisa kumweya izvezvi kuda kuti nhumbi dzidi dzigowewe saka ndiendesero nhumbi kupi kunana magosha ndofunga ndo zvandakaita. I think ndo pamungadai makadaidza wana tete handi kuti uyai tirongedze chii mbatya kana muzukuru yai tirongedze chii mbatya pasina kufungidzira ezvezvo hamuchaeki nekuti maane kufungidzirana kwehuroi. Saka paunzi wakufungawo kuti pamwe mai guru wakundoisa uroi hatiti muri kufonera tirikutaura ngedzekunokuzaipfeka mabare vachiri kuno takadzisiya kuna tinokananzo kuamerica. Ndo zvatiri kuti isusu pane kufungidzirana muri kufungidzirana handiti imi muri kufungidzira inga matotitaura besaidi yenyu yekufungidzira tatoipedza vanhu tikaiona awo waane kufungidzirawo futi nawo yembatya idzo kuti unodza pasina vanhu vanoeka mune makungofungidzirana nekufungidzirana saka bhegi toda kunzwa nana Magosha kuti munoda here kundoritora bhegi kuti mugowe. Ndofunga kuti mama taura kuti ngari ngoya kuno ndofunga ndo the best rogoyewa na mama ngatichiendei handei modzoka ngatibudei muenda nemapurisa angu modzoka modzoka asati apedza dai tingori pabreak ita zvamuita simuka vakasitika ngatiende iyo sabu ikaita simukaita aiwa ngakapasura chiripo hapana chiripo ndokuti zvipere ndokuti zvipere hande tipinze ndokuti